Ndaenda kuseri kwechuru nemhuri kwamapuranga. Tasvika chiremba akanga kuti izvo mune mhuri mumusha menyu hamuna matare, hamuri kuita hamubatani. Wakati ichokwadi. Achibva azobvunzazve mubvunzo echiti izvo ko mwana aibudirwa mumusha menyu, mwana wani? Baba mapuranga wakati mwana wangu. Zvikanzi mhepo iyo yakazofamba sei? Wakati hatisi kuziva. Zvikanzi mhepo ine munhu akaitora akuishandisa mushandisiro usina kunaka. Mudzimu yongo wakubuda pamwana iyeye. Wabva ipapo zvikanzi right, mumusha menyu mune urombo. Mune matambudziko ari kuitwa, muri kufiwa. Matambudziko ese amuri kusangana nawo, mumusha menyu mune urombo. Wakati chokwadi ndo zvatafambira kuti tinzwe kuti ane urombo ndiani. Chiremba akati handikwanise kuti nditi mutemane nematemo. Ndinofunga pamhuri mimi muripo, pamhuri mimi mese, pamhuri yenyu yese, ndingangobvise vanhu vairi chete vasina urombo. Saka pane urombo huripo, mune zvikwambo zviri mumusha menyu zvinofanira kuti tibvise zvinhu izvozvo. Kana ndabvisa zvinhu izvozvo tazvibvisa, zvinhu izvozvo tochizviendesa kwazvakanotorwa, tokutungamira tochienda kodzosera zvinhu izvozvo kwazvakatorwa. Pasina izvozvo ndiri kuona pane rufu, kufa kwemunhu manje manje. Wakati achokwadi shoko iroro takarinzwa. Zvikanzi nachiremba ndiri kuona pane hore iri kutenderera irikuda kutorova munhu izvozvo. Zvikanzi aichokwadi ichocho. Makatomborohwa, hapana mai vazodaira vakati makatomborohwa mumusha. Zvikanzi ati pane iri kutotenderera irikuda kutorova munhu izvozvo. Zvikanzi ichokwadi. Saka chiremba azodzoka osimbisa, azouya pana baba. Pana garai. Izvo. Saka chiremba azoti zvikanzi baba imi mukadzi wenyu ari. Akaenda. Zvikanzi mukadzi wenyu munaye. Mutori nemukadzi wamunaye. Patinobvisa zvinhu techizviisa nemukadzi wenyu futi kuda kumuisa. Iwo wambofunga kuti pamwe ndikupuhwa mukadzi wakati ndingatotende chaizvo kuti kana mandiwa vanhu mapanzwisisa here. Tati mukadzi wamuinaye, mutori nemukadzi wamuinaye izvozvo. Mukadzi yedu tinofanira kuti timubvise ndokwawazojekerwa kuti chokwadi here. Chiremba aenderera mberi achiti izvo paurombo huri mumusha menyu. Urombo ihwo hwakatotorwa nevanhu varipo vapenyu. Asi tinoda kuti ndibvisa, handidi kuti ndikuti ndeuyu kuti munotemane nematemo. Ndofanira kubvisa zvinhu izvozvo. Zouya todzosera kwazvakabva. Uchibva watenderana ipapo. Saka chiremba akati inini kuti ndiite basa iri, ndinoda mombe 3 nembudzi 3 dzerusumuru. Asi pamombe 3 idzodzi dzangu imbiri, imwe chete mombe ndeyedare. Uchibva watenderana ipapo. Saka chiremba azoti chiendai munoronga. Kana maronga nditaurira. Asi izvozvi mechibva pano handidi kunzwa kuti kune munhu afa. Nekuti kana pakaita mumwe anenge afa, neni tichanetsana. Saka ndiwo mashoko, handizivi kana paine pandasirira mondibatsira nondazotaura nemusoro bhuku raenda neni. Mondibatsirawo kana pane pandasirira. Aiwa, handipapo. Ndipapo chaipa changu. Unabvumirana nedare?
Dari tabvumirana navo kuti ouya rini chiremba? tauda kuti ukasika kugara pasi chiremba uyu tokupai ndoti ati mhuri yese hapana unosiya mhuri yese ngaona atipe tokupai toti mwedzi miiri here kana kuti mavhiki mairi here toti chii muchindorongana mwedzi miiri panenge basa ndiri kubvunza ini ndakusajesa chete tati mavhiki mairi here vhiki imwe chete chii ndakusajesa Luna yakauma zano ore irutenderere matatu toti manzendi manzendi ndirini tarisai manzendi ikende manzendi India November. Anenge atopera November anenge 30 term nayo yanoshandika 30 November. Andit. Okay, let's see the next.